Tengezo Tshabangu uya akuroheswa anonzi ma-own goal ekuzvigohesa ega kuti aonekwe kuti zvimwe zvacho zvavari kuita hazvibeke sense. Panapa muri Zimbabwe nyaya iri kuitika ndeyekuti nezuro kune nyaya yakaswera ichitenderera panapa ichinzi advocate Nelson Chamisa varova mariko vakadzinga ma-councillors mamwe naJacob Mafume anova meya weHarare. So panapa muri Zimbabwe nezuro manheru team Tshabangu aiwa havana kuda kumboswera kunonoka kubudikira vachitaurawo vakati Nelson Chamisa haana authority kana kuti haana power rekudzinga makansela kana kuti rekudzinga mameya zvaari kuita kana kuti haana that authority yekuita marecalls. Zvikanzi chimuti chemarecalls chiri kuna Tshabangu. But guys, zvimwe zvacho amene kuti politics dzacho dzemazuva ano vakudziita sei dzakurwa chirudziko, because it doesn't make sense kuti you are the president of the party obvonzi hauna authority yekuita marecalls. Why? Iwe uriwe president, uriwe mukuru wacho obvonzi you don't have the authority yekuita marecalls. Iwe uriwe wakanyatsogara pasi ukati ndoda wafoma party, wagadzira constitution, wagadzira everything, wonzi hauna power rekufoma marecalls. Pane nyaya muri Zimbabwe ndo nyaya ndakakubatira panapa kuti timbodiscussa in the comment section tichionesana kuti muri kuonawo sei nyaya iyi yekuti pari kunzi vari kuti Chamisa haana authority paparty yake. Tell me what you think in the comment section.